gadzirira nhasi muzita raJesu, amen. Hallelujah. Muzita raJesu, amen. Ndanga ndichirwa nemweya werufu makuseni ende ndichiri kurwa navo kuti tikwanise kupadarika. Amen and amen. Problem yevafundisi i1 akasaita zvakanaka, then he is totally distracted. Amen and amen. Just mubereki akaita vana vake 10 or 15 and one is not okay, don't say it because the 15 are okay, the 14 are okay. That one causes distress. Tine patiri kudarika napo pane hama iri kubatila nelife izvezvi tiri ndofunga ndaya ndichiedza kuti vandatuma vandibatsire tiwane an emergency ambulance to a specialist pane zvaitika makuseni, but tinokunda. Amen and amen. Mwari vatitire zvakanaka. Kune hondo dzinorwiwa nashe, dzinorwiwa nevanhu dzinoda Mwari kupindira. Ndatombonovanamatira makuseni but havana kundiudza chokwadi. Tiri kutoonzwa chokwadi izvezvi yezvaitika. Amen and amen. Mwari vatitire zvakanaka. Pandasvika ndashaya pause. Chinhu chinonzi mufundisi chinorwadza kuti patasvika tashaya pause paruoko, tikashaya pause pagumbo. Vanoziva medical field vanokuudza kuti tikaishaya paruoko, tikaishaya pagumbo tinoenda pachest. Munozviziva izvozvo? Sazvoro tinonoitsvaga pachest, but ndinorangarira ndichiverenga imwe article yaiti kuna mufundisi akatodzingwa basa nekuti akanga azotsvagwa pause akazonotaura kuti ndabatwa. Zvechokwadi. Because handiti tinenge tichitsvaga pause kuti tione kuti tine life here kana kuti hatidi hatina. You see what I'm saying? Kana tichinamata tizive kuti tiri kunamata sei. You see what I'm saying? But ndo mashandiro atinoita, but Mwari vanotigonesa, tinokunda. Chiziviso changu chekutanga chatoda kuti ndikuzivisei ndechekuti machechi ari kurobhewa. As we speak, I think my robbers are targeting my churches. Kureva kuti on average mJoburg vari kupinda machurches mazuano, then they go in, close in people and search the phones and take the laptops vakamaga. Saka muchaona kuti kutanga next week tinenge taane ma-security features mamwe acho asiri comfortable, asi hatina choice. Yes, we are praying, but we also need to do proactive in the physical. Kureva kuti kutanga next week mukatarisa nhasi maona kuti patori an armed response car pagate, andofunga kune vari observant mazviona. Then next week tiri kuedza kutraya kuti ma-entrance 2I timashandise, asi tinenge taane ma-metal detecting machines. Kana tisina kukuziva tinosecha kuti hauna pfuti here nema-metal detecting machines. That's one. 2, musavhunduka, tiri kuedza kushanda nezviripo. Tinenge tine 2 ma-armed guards atori nepfuti in the building. Anditi saka mota yedu ye-armed response inenge iripo. Tinenge tine ma-armed guards pachurch. Every Sunday tinenge tine ma-metal detecting machines pama-doors. Anditika iwewe wose munhu ukaona kuti handipfuti inoiswa apo, ukaona kuti pane apoya apinda muchechi anayo, kungobuda panze semunhu ari kuenda kutoilet. Tinenge tine vatungamiri vanogara mumashure wewakwenya, then totongotuma an armed person osvika ipapo, they usher them out. We are going to pray. I will take some considerable time to pray and fast for security yedu sepachurch, some fundis nevamwe vatungamiri nema-intercessors. But at the same time, we also need to do the physical security protection methods. And imagine that tinenge tine ma-metal detecting machines. Kana Mwari vakatitendera tichatoisa that frame rekuti uchitongopinda tikakuti tipeiwo makiya munavo, don't be offended.
tibuditsireo chamunacho. Don't be offended. We are doing it for the good of the church and for the good of everyone. And obviously we are not doing it at a cheap side. We are actually pumping money into it to make sure that mota dzenyu dziri secure. Isusu vacho tiri secure. You see, munhu akasvika achida kutora mota panze pangorina vamutasa nana vacharakupa vanotongonzi vanotora makiwo toya otora because they cannot fight them. But tiri kuda kuita that thing yekuti tive ne backup, tive ne security, tingova compliant. Not that we are not going to pray. We are going to pray, but pamusoro pekunamata we will do the physical things. Saka mukaona futi iri panze, and this one we are not doing it now. It's now a standard. We need to give our members assurance that you are safe, the car is safe, and saka apana anything sinister. Kwese kwamunoenda kumabanki kune ma security measures, kwamunoenda ku airport kune ma security measures, panu pese pane substance pane security. Pese pane substance pane security, panoda security. Isusu we are actually at high risk nekuda kwemhando dzekuropa, nekuda kwelevel yekuropafadzwa kwedu. Mota dziri panze dzinogona kutosimudzira mhepo nekuti ani nani anofunga akaona mapakira akaita mota dzakazara panze anotoziva kuti apa inofanira kunge iripo. So we are doing that to secure you, to secure your cars, to secure everything. Saka panze panenge pachitori ne armed people, even mukasadziona henyu futi dzacho asi dzinenge dziripo. Tinotenda make sure kuti we are safe. Mota dzedu patrol muchaona kuti paticha and ndichiri kuzviziva kuti makamira. Muchaona kuti mota dzedu kuside uku kune queen guard, kuside uku kune queen guard. Akapressa panic button. Tiaka isa in place a mechanism yekuti within 3 minutes all avenues yekuti mota ibude ananga block. Saka we are making sure kuti you are safe. Then ukanga tichaedza kuisa inonzi escort. Zvavanoita vakaona kuti mota yako haitoreke pano kukuteera uchibva pano. Saka tichaita kuti within the 5 kilometer radius or 10 kilometer radius on a Sunday uchibva pano ukafila kuti uri kuteerwa, you phone me and send me live location. We send it to security to follow you, because they can identify the car then follow you. So we'll try by all means to make sure kuti pamuri kuuya kuchechi you are safe, you are secure, we have provided security. Andizvere chimboombererayo maoko church board nekugona kwakadai muzita raJesu. Amen. Tingagara edu pasi. Nditende maimufundisi vanga vachi leader intercession tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Kugara namufundisi haisi nyore. Nekuti pamwe pacho pavanonzwa zvemweya iwe unenge usinganzwi zvemweya, asi unenge uchifanira kunzwisisa munhu ari mumweya iwe usiri mumweya. Amen and amen. Pamwe pacho if I sense danger in the spirit, I cannot just go and pronounce there is danger in the spirit. I need to pray. But obvious the countenance of your face changes and the mood changes. And vanofana kuita beer with that kuti munhu akatsamwa chekutanga ndechekuti pane wave, pane echoing iri kubuda. Vachivese pane echoing iri kubuda to my mic. Okay. Saka pamwe pacho vanenge vachifana kuzointerpreta kuti ndo zvazviri, kana kuti unobika breakfast uchibikira munhu ari kutsange, kana kuti tinombodya breakfast uzonzi lunch hatichadyi ari kutsange. So those are some of the things zvinoinjuwa vana vaimufundisi. Kana kungotorerwa murume wako when you really need a most, unomuudza kuti kune kwaitika emergency ndakuenda, otobuda otoenda, motosara motopedzisa zvamanga muchiita mega. Amen and amen. Ngatingovafarirai ivo nevana vavo. Shanoni ngavongwe nakunashe. Amen and amen.
tifarire zvakare baba namai nyabadza vanga vachicheya. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka, nemadepartments ese anoshanda paota, nevari kubackground nevari kufront, vanoonekwa nevasingaonekwi. Ndafarira hangu testimony yamai Mutare pane pavasirira pekuti vaMutare vaigona kuti direct votokuisira location, vobva vakaona kuti tasvika vasati wabuda vaibva wajamba jura woenda nekusiri. Kuti vanga vari panapa vanobuda napa but munhu atoenda nekuseri. Mwari uyu ane vanhu vake. Udza mumwe munhu kuti hanzi Mwari anoitira vanhu nyasha. Alright, zvinotiitira zvakanaka. I'm a bit disturbed. Regai ndibvise foni yangu, ndiri kuedza kutsvaga kuona kuti amai yakwanisa here kustabilize. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Mwedzi wedu wapera, ngatiite itsika yechipostori yekuvimba naMwari pane zvatakapiwa naMwari. Mangwana zvakare tinenge tichitsanya, tichitsvaga nyasha. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen and amen. Chimbodairawo amen zvinakidze. Alright. Nasi ndoda kudzokorora imwe yematopics yandakambodzidzisa in a different way and in a different manner. Church board inzwai kugamuchirika mufaririke nai. Mbofariraiwo church board. Regai ndiwane ground rangu. Makanaka Mwari, makanaka, makanaka Mwari, makanaka Mwari, makana. Praise him mazorora kufamba mashava ndoono kufamba kunge minister. Makanaka Imi makanaka, makanaka Mwari, Mwari wetu makanaka, makanaka Mwari, Ishe makanaka, makanaka Mwari, Jehova makanaka, Imi makanaka, makanaka Mwari, Mwari wetu makanaka, makanaka Mwari, Ishe makanaka, makanaka Mwari, Jehova makanaka, makanaka, makanaka Mwari, Ishe
kurwa nesu. Akazi kekutanga kuvhizitirwa, akazi kekutanga kupinda murealm iyoyo. But patinopinda murealm, every realm ine meaning yayo. Every spiritual realm ine meaning yayo. Takamboenda neimwe hama yangu kune rimwe guta riri kuZimbabwe. Tasvika ikoko zvakaitika ipapo takaudzwa kunzi ndinodya munhu kudambura munhu ari mubishi. Tichiudzwa fair affairs. Ndakubva ipapo ndakati ndakuparadza musasa wekudamburwa. Ndichibva ikoko ndichiuya kumba ndichinorara ndakaona nyoka dzaiuya dzichisimuka uchinyatsoona kuti dzasimuka panapa. But pane one yakanyatsosimuka kuti level payakanodonhera nepandanga ndiri ndakaita mazuva ndichinyatsoona kuti munhu wandanga ndichirwa naye mumhepo ane simba. Haazi ese madhimoni atinorwa navo asina simba. Haizi yese mweya yatinorwa nayo isina simba. Imwe yacho ine simba zvokuti patinoinyengeterera papulpit, samufundisi unoenda kumba wakaneta nemapulpit wekazi anoenda kumba ukaita 3 or 4 days. Pane rimwe ratakambopisa navamoyo tikaita chiveve kwemazuva. Toda kumbonamatira kuti Mwari vatibatsire kuti the spiritual authority irege kugara kure nesu. Ngakurege kuva nemhepo dzinosimuka dzine chekuita nechechi kana administration kana nezvatiri kuita dzingakunda isu tikasara still losing side. What I'm saying is we want to pray kuti hakuna chinorwa nesu chingakunda isusu tiri vana vaMwari. Just start to pray for the spirit of victory, for the spirit of conquering, for the spirit of authority. Mweya Mutsvene mangwanani ano tiitirei zvakanaka. Ndiri kunamata kuti vatumwa vaburuke vatishanyire. Ngakurege kuva nechiono chatinoona chingaparadza kutenda kwedu kana hondo dzingasimuka dzikarwa nesu. Mangwanani ano nezita raJesu Baba ndiri kunamatira the authority of the heavenly realm. Ndiri kunamatira the authority of the Spirit of God. Mweya Mutsvene tiburukirai pakati pedu. I pray for the interface of the Spirit and the interface of the physical. Ngakurege kuva nehondo inokundwa mumweya. Baba tigonerei kukunda mumweya. Baba tigonerei kukunda mumweya. Baba tigonerei kukunda mumweya. Baba tigonerei kukunda mumweya. Ndiri kunamatira territorial spirits. Ndiri kunamatira mweya yenzvimbo. Ndiri kunamatira the kingdom of hell not to prevail. Baba ndiri kunamata kuti the kingdom of hell must not prevail. I pray that the kingdom of hell must not prevail. Baba ndiri kunamata kuti the kingdom of hell must not prevail. Baba ndiri kunamata kuti the kingdom of hell must not prevail. The kingdom of death must not prevail. Father, I decree and I pray that the kingdom of hell must not prevail. Mweya Mutsvene hondo dzerima ngadzirege kukunda, neyo dzekutenda ngadzimire. Baba ndinomira pakutenda kuti muri Mwari. Ndinomira paneyo dzekutenda kuti imimi muri Mwari. Baba ndinokuremekedzai kuti muri Mwari. Baba ndinokuongai nekuti muri Mwari. Kereke ngaichengetwe, neyo dzekutenda ngadzimire. Simba rekutenda ngarimire. Vatumwa ngavamire. Ndinotaura kuti simba ngarimire. I decree that we prevail. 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 Baba nezita raJesu, Mweya Mutsvene nezita raJesu, ndiri kunamatira ruzhowa rwenyasha. Komberedzai gotefa rino nenyasha. Komberedzai kereke ino neruzhowa rwenyasha. Baba ndiri kudeclare ruzhowa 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 rwenyasha panzvimbo.
Baba vangu burukirai panzvimbo ino mutiitire zvakanaka. Zita renyu ngarikudzwe nekuti muri Mwari. Kuda kwenyu ngakuitwe nekuti makatendeka. Baba ndanyengetera mangwanani anotirangarirei. Baba ndanyengetera mangwanani anotiitirei zvakanaka. Vatumwa venyu ngavaburuke vatigonere. Vatumwa venyu ngavaburuke vatirwire. Vatumwa venyu ngavaburuke vatichengete. Vatumwa vedu venyu Mwari ngavaburuke vatiitire zvakanaka. Baba muzita raJesu, I worship you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mukarangarira 2020, pama 10 days I prophesied and I said kuchauya flu itauraya vanhu kunyanya vana. If you remember that vividly, ndikati let's pray against it. Ndogore rakauya flu like symptoms iri covid ikauraya vanhu singaiti. But Mwari vakatitendera nekuti takanga taenda pa spiritual battle tikanokunda. Atina akanga ari pano akaenda ne covid. Why? Takanga tapinda mu realm yeMweya. Amen, amen. Takanga tapinda mu realm yeMweya. Mwari vachitiitira zvakanaka. Last 2 months ndofunga after that battle I went in many battles and I win them. Vamwe venyu tinogona kugara pasi. Mwari akuitirei zvakanaka. Praise team. Next time ndikakudaidza vamashava murimi muri kuimba musafambe kunge mienzi. Nanga nchimba song yenyu maifana kunge makurumidza kusvika kuti zvitiitire zvakanaka. Kudzikamiswa nevhenyere. Munhu anouya kuota, uchienda kuota unotouya uchimanya. Ndo mashandirwe eota. Vanozvikudza vanodzikiswa pasi saLucifer. Vanozvininipisa vanosimudzwa. Ndoda kuti patiri kupinda, ndoda kuticha topic yandiri kutaura nezvayo inonzi spirit world. Ndichaedza kutsanangura chinhu chinonzi spirit world, interface yespirit world nethe physical. Ndiverengerewo kuna 1 Kings chapter number 18 verse 12. Mobva mandiverengera Genesis chapter number 2 na Isaiah 66 verse 1. I don't know where the Spirit of the Lord may carry you when I leave you. Hold on. I want you to command reading your Bible. Don't read like you are studying. I need to hear you. I don't know where the Spirit of the Lord may carry you when I leave you. If I go and tell Ahab and he doesn't find you, he will kill me. Yet I, your servant, have worshipped the Lord since my youth. Haven't you heard, my Lord, what I did while Jezebel was... I only want chapter 2, verse 12 only. Ine handizivi kuti mweya waJehovha uchakuendesa ikupi kana ndabva pano pamuri kana ndikaenda kundoudza Ahabhu iye akazokushayai anondiuraya. Asi ini muranda wenyu ndakashumira Jehovha kubvira pauduku hwangu. Handei pana Genesis chapter number 2 18 verse 2. Abraham looked up and saw 3 men standing nearby. When he saw them, he hurried from the entrance of his tent to meet them and bowed low to the ground. Abrahamu akasimidza maso ake ndokuona varume vatatu vamire naye. Akati avaona, akamhanya achibva pamukova wetende rake kuti andosangana navo uye akotamire pamberi pavo. Iverenge kusvika ndakuti imirai nechishona. Akati ndawana nyasha pamberi penyu, ishe wangu. Musapfuure henyu muranda wenyu. Regai muvigirwe mvura shoma, mugoshamba tsoka dzenyu mose, uye mugozorora pasi pomuti uyu. Regai ndikutorerei zvokudya kuti mudye, kuitira kuti musimbiswe. Ipapo mugoenderera henyu mberi nerwendo rwenyu, sezvo zvino masvika pamuranda wenyu. Vakapindura vakati, zvakanaka, ita hako sezvawareva. Saka Abrahamu
akakurumidza kuenda kutende kuna Sara, akati kwaari, kurumidza, tora zviyero zvitatu zvoupfu hwakatsetseka uhukanye ugobika chingwa. Ipapo iye akamhanyira kumombe akandosarudza mhuru yakasvonaka akaipa muranda uye akakurumidza kuigadzira. Ipapo akauyisa romba ronomukaka uye nemhuru yakanga yakagadzirwa akazvigadzika pamberi pavo. Pavakanga vachidya akamira pedyo navo pasi pomuti. Vakamubvunza vakati, mukadzi wako Sara aripiko? Iye akati, ari mutende umo. Ipapo Jehovha akati, zvirokwazvo ndichadzokera gore rinouya nenguva inenge ino uye Sara mukadzi wako achava nemwanakomana. Hallelujah. Isaiah 66 verse 1. Isaiah 66 verse 1. This is what the Lord says. Heaven is my throne, and the earth is my footstool. Where is the house you will build for me? Where will my resting place be? Hallelujah. Shona. Zvanzi naJehovha, denga ndicho chigaro changu, uye nyika chitsiko chetsoka dzangu. Ko iripi imba yamungandivakira? Nzvimbo yangu yokuzorora ichava kupiko? Ndiverengere theme scripture. Makanganwa, Genesis 32. Genesis is the first book in the Bible. Arifanira kunetsa kuwana. Maimfundisi kana mari wana riverenge. Okay, Genesis. Ipapo murume uyo akati, ndirege ndiende nekuti utunga hwotsuka. Asi Jakobo akapindura akati, handingatokuregei muchienda kusvikira mandiropafadza. Murume uyo akamubvunza akati, zita rako ndianiko? Jakobo akapindura akati, Jakobo akambira akati, Jakobo. Ipapo murume uyo akati, zita rako harichazonzi Jakobo asi Israeri, nekuti wakarwa naMwari uye nemunhu ukakunda. Then the man said, let me go, for it is daybreak. But Jacob replied, I will not let you go unless you bless me. The man asked him, what is your name? Jacob, he answered. Then the man said, your name will no longer be Jacob but Israel, because you have struggled with God and with humans and have overcome. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi varo muzita raJesu. Amen. Patiri kutaura nenyaya yethis spiritual world, kana vaprofita vachiburuka panyika kana kuti denga richiburuka panyika, ari pronounce kuti I the prophet. Muridzi vepamba aati baba vauya, anongouya chibarire. That's why mchiona kuti vaprofita vese pavanosvika muupenyu hwako avadeclare kuti I the prophet. Kune vaprofita vaiti that says the Lord, ndo zvataurwa naMwari. Avo vaiprofita kugungwa kana kuti kuvanhu vakawanda, but kana Mwari vachiadresa an individual ava pronounce status yavo. Vanoshanya without announcement of the status. That's why mchiona kuti pavaibva kuEmmaus vachienda kwavaienda vakafamba naJesu pakati pavo vakashayirwa spirit of discernment, asina kutaura kuti ndini Mwari ndauya. Kwataverengesa kuna Isaiah rati heaven is my, and I stay in heaven, but the earth is my footstool. Kureva kuti Mwari denga, vanhu vari kufunga kuti kudenga kukwira kumusoro kune vakambokwira ndege. Unoona kuti makore atinoona aya, kana uri mundege hakunai, tinodarika level yemvura, todarika level yekunaya. Kana uri mundege unenge uchiona makore ari pasi pako. Kureva kuti kwamuri kunyeperana kuti kana tafa tichaenda kudenga. Hakuna denga. Denga riri pakati pedu, denga ritori pano, denga riri pakati pedu. It's a realm. Tine the earthly realm, toita the heavenly realm.
kureva kuti it's a realm inopindwa nemunhu, hakuna kudenga kunoendwa. Kureva kuti kana Mwari vakudhila nevanhu, handiti vane nguva yavanongokuchinjira status. Boom, wamureum yeMweya, boom, wamureum yevanhu. Ndo paipai pamunozonzwa Elijah achiti kuna Ahabu, kwira bhiza rako mambo, umhanye uende kumusuo weguta, mvura isati yatanga kunaya. Iye akamhanya netsoka, akatransforma from the natural to the supernatural, to be an omnipresent person. Atoshanduka, abuda mu earth realm, atopinda mu heaven realm, atobuda mu physical, atopinda mu spirit. Apapa ari pagomo rekameo achiuraya vanhu, thousands of prophets ne ari one, apinda mu spiritual realm, abuda mu physical realm. Paakunosangana na Ahabu adzoka ku physical, paakusiya Ahabu adzokera ku spiritual, paakunosvika kuguta adzokera mu spiritual. Ndosaka uchizonzwa Bhaibheri chiti anoshandura varanda vake ovaita murazvi wemoto, kureva kuti ane nguva dzaanokuchinja. So ndopauri kuti vatumwa vakashandurwa from the spiritual beings to physical beings. Vosangana naAbraham, votodya mukaka wakakora, votodya chimhuru chakakora, votodya chingwa, ivo vari vatumwa. Pavari kubva vachidzokera kudenga, vatransforma zvakare, vabuda mu physical realm, vanopinda mu spiritual realm. Havasisina matumbu, havasisina makumbo. Kureva kuti Mwari vanoita metsi dzavo kudenga dzekupota vachishandura the physical and the spirit world. Kureva kuti unogona kutogara namufundisi mukatojairirana, as long as usina kunzwisisa anonzi ma spiritual protocols. Unogona kugara neMweya ukasanzwa kuti Mweya, unogara kugara nezveMweya ukasabata kuti ndezveMweya. Pamwe pacho vanhu vakamirira kuti muprofundisi vachaprofita kuupenyu hwangu, but mufundisi pamwe pacho havaprofiti zvekuti heriya gigiri. Zvinyoronyoro vachitotaura nemi vanyabadza, tinotenga imba gore rinouya. Vakazara neMweya, vane Mweya mavari, vanobva vanogirepa cheMweya, votogara nacho chatova Mweya. Jesu achitaura naPeter, havana kutanga vati hirigigiri, asvika ava pano, ndagarwa, ndapfekwa. Vanongoti Peter, denga nenyama hazvina kukuzarurira, but Baba vangu vari kudenga, chavasunga panyika ndasunga, nechasungwa kudenga ndatozvasungwa. Peter obva atotora the spiritual concept yaprofitwa in a normal conversation, yobva yaapplywa in the spiritual world, nephysical world inenge yakateerera the spiritual world ichiita madeclaration. Ndine munhu, saka the spirit world is not very far. And unogona vazhinji venyu vari kuti the angelic visitation yakapera, but unogona kushanyirwa nemutumwa akasataura kuti mutumwa akaita newe zvaanoita newe, akapedza newe, akatoenda. Chinonetsa kuzoremember chiso cheakubatsira nemabatsiriro akuita, woziva kuti mutumwa anga ari pano, but unoda zveMweya kuti ugozobata cheMweya. Ndosaka ndakuenda kudenga, handichadzoka panyika, asi handikusiye uri wega, ndichakupai Mweya mubatsiri. Kureva kuti kana wakuda kunzwisisa zveMweya, unofanira kutanga wapinda muMweya. Regai nimbodzoka ku physical world nimbo explainer. Ukatarisa kuti in a classroom setup, tichidzidziswa, handidya teacher vapinda, kune vanenge vachita fidgeting, iyo zvipano vari paFacebook, iyo zvinotaura kudai kuna vari kukwenyana. Unogona ngori muclass physically, but mauri musina classroom, saka haugoni kutora zvemuclass. Kureva kuti unogona ngori muclass, lecturer achidzidzisa, but kana pfungwa dzako dzisati dzanzwisisa order yeclassroom, kuti muclassroom anotaura nditicha, anonzikwa nditicha, handiteereri umwe mwana, unogona kupedza lesson yese usina chawanzwa, muchingoti munyu makagara pabench penyu, but muri muclassroom. Kana wakuda kuzonzwisisa zveMweya, pinda muspiritual world, master the protocols of the spiritual principalities, so that you can grab the spiritual worldly things. Saka
kana pane interface between the realm of the spirit and the realm of the physical, earth and heaven, they are on the palm of God. So it's up to him to mix it the way he wants. It's up to him to proclaim it the way he wants it. Kureva kuti mweya, Mwari vanototi ndichakupai vafudzi pakati penyu, ndichakupai spiritual order. Ukaenda ngatiti baba Tongoona na baba Magunda vafunga kubhabhatidzana. Ndokubhabhatidza muzita raJesu. Kana pasina spiritual order, inonzi swimming kana kuti dipping and upping. Muri kungoendera. But pakazoita apana munhu anorambidzwa kuchatisa mumwe munhu. Iyezvi zvachuma vanogona kutodaidza baba namai kaendero ndinokuchatisai. Votovasainira certificate vovapa. But kana risina the spiritual world yakadeclarewa kuti ava vane mandate yekuchatisa, rinongova bepa rekunyorera maumbwe. Saka spiritual world ine maprinciples ari mairi. Chakaurayirwa vanhu vazhinji kutadza kuziva roho yamuprofita nekunzwisisa roho yedzi spiritual world. Aba nanchikuudzai kuti ndinopinda muspiritual realm ndobuda, ndoona mavisions ndobuda. Mamwe acho haana chekuita naShanoni naNgavongwe naKunasha. Senzombe inorima, zvainorima handiyo inodya. Zvainorima inorima nekuti muridzi ati arime. Kureva kuti kana ndapinda muspiritual realm, handisi kupindira chingwa chevana vangu, ndiri kupinzwa muspiritual realm nekuti muridzi webasa ane vashoma vaakurangarira. Can I repeat this? Kureva kuti vafundisi vanhu vanopinda mumaspiritual realm. Ende kana Mwari vaakuita zvemaspiritual realm, avashande nethe physical or nethe spiritual, vanotransita the spiritual into the physical. Ndosaka muchiona kuti Gideon haana kunzwa izwi. Gideon akatowingwa nemutumwa, akatotaura nemunhu saye, akatomukwazisa, akatoti kana mandishanyira mirai ndinokutsvagirai chingwa. But mutumwa haana kudya, akatendera moto kunonanzva chibayiro. But mutumwa akashanyira Abrahamu, akatodya, akamedza, akatsenga pakati pavo. Kureva kuti wakagara kudai. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti akanzwisisa ticha semunhu akafanana naye. Nechechi ine vamwe vanhu vakanzwisisa vafundisi sevanhu vakafanana navo. Vanopiswa nezuva, vanotaura, vanodya, saka takafanana. Spiritual world inoda spiritual understanding so that you can. The spiritual world is real. Hakuna chinhu chinoitika muphysical chinoitika muphysical chisati chadecidewa in the spirit. Kureva kuti pavakagara ipapapa pane macommittees anoita madecisions mumhepo. And animal levels, kune hondo dzaunorwa iwewe dziri palevel yenyu sababa namai nyamunga dzeunoti mukapfugama munonamatira mopedza. But kune malevels amusinganamatiri anozoda maspiritual representative to speak in the spiritual cabinet. Mumwe munhu obva ati iripi spiritual cabinet iriko. That's why uchinzwa Jesu vachiti let us make men in our image. Kureva kuti kune kuri kugarwa hondo. Kana taakuita mweya werufu wagara pasi, vatumwa verufu vanotaurirana. Tomuuraya sei? Vobvumirana. Vabvumirana vokutumira munhu. Pavari kunosvika nemweya werufu, vanofanira kusvika paine mweya wemupenyu, poita fight in the spiritual realm. Ndaiudza umwe mufundisi akandibvunza akati, mufundisi, what happens in the spirit? Ndikati zvinhu zvemweya zvinonetsa kunzwisisa. Why? Kana taakupinda muspiritual world, zvinhu zvese zviri panyika zvine spiritual meaning, nezvinhu zviri kumumhepo zvine spiritual meaning. Regai ndidzoke ikoko, regai ndidzoke nditange kutsanangura. Kureva kuti pamunogara pasi muchitaura, it's either you are in the spiritual realm or you in the positive spiritual realm or you are in the negative spiritual realm. Pane inonzi spiritual awareness kana kuti spiritual awareness. Kuziva the structure and the operation of the spirit world. Kunzwisisa the structure of the spiritual world. Vangani venyu vakamboenda panovigwa munhu kumusha.
kune tumadhara tunonyatsonzwisisa protocol yokuti guva rinocherwa so, bonde kana maakuviga rinotsemurwa so, kana maakuisa munhu achibuda mumba anobuda musoro wakadai. Vakanzwisisa the burial protocol. Kana vaakuviga havana zvinonetsa nekuti vakainzwisisa. Iwe ukasanzwisisa spiritual protocol unogona kunamata amisi. Regai ndidzokere pandaakudzokera kuspiritual protocol. Ndidzokere muclassroom tine vanhu vakapinda muclass vakafarira ticha wehistory. Akaita history A. Akatozoziva apedza O level kuti history haina painobvunzwa kuti mai vachaka ndiani. Hazvunzi chingwa munhu vakani venyu vanoziva kuti mai vachaka vangani kuti lobhengula. Hazvina kwazvinobvunzwa, hazvisorovhi problem, ingori information. Kwa kurungotesta memory yako. Saka muchechi Satani anogona unobata vanhu obva avafokasisa pazvinhu zvisina basa. In the spiritual protocols and spiritual order unogona kusiya vakabatiriswa pazvinhu zvisina basa. Zvacho zvine basa zvinogozha wobva wasiyana nazvo. When the Lord ministered to me when I was young, he told me 3 principles. 1, he said, I must be a tither. I must give. 2, he instructed me to respect munanonzi past. Kune vanhu vakawanda vari muchechi vakabatirira pa praise and worship. Akaimba akauya toyenda kuhura hana kurega kuba hana kurega. Murunzi azondedzera akabatirira pazvinhu zvisina basa but arimo muhwemo munzvimbo dzemweya. Kune mabhonzo ekutenda, kune maprinciples ekutenda ekuti kana wapinda muspiritual protocol ukaamaster Satani haana pano kubata. Why? Wakanzwisisa mwongo wekutenda. Chinhu chinonzi prayer, kunzwisisa kuti handimuki ndikarara ndisina kunamata, handina chandinoita ndisina kunamata, handina chandinoita ndiri ndega, handina chandinoita ndisina kuconsulta the men of God. Every important stage that I get into, I consult the men that hears from God. Nekunzwisisa kuti nyaya iyi inonamatirwa neni, iyi nyaya iyi ndeyamufundisi. Nekunzwisisa munoziva kuti chinonzi munhu chinonzi munhu, it translate to money. Tikabvisa total financial capacity kuna baba namai nyaba dzavanofa, tikakubvisirai any form of money nhasi kuti takata mari yose hapana kana cent, munofa kuenda kumakuwa because hapana food, hapana shelter, hapana clothing, hapana medication, hapana zvinodziya, munofa. In 7 days munhu asina kudya kana kunwa anenge afa. Kureva kuti Satani akasvika akanobata zvinhu chinonzi finance pavanhu. Muspiritual order hakuna dhimoni rinoroya munhu risina kubata mari yake, hakuna mweya wetsvina unokuataka usina kubata mari yako, hakuna mweya wetsvina. Kudhara vaitoti even hondo dzichirwiwa vaitorera vaIsraeri chikafu, vaivavharira geti. PaSamaria vaidya matoto enjiva vakavharirwa mukati. Kureva kuti if you want to destroy a person, bata the financial capacity. Saka munzvimbo dzemweya dzinotanga ndotsa kuti roti madhimoni mazhinji anoti atida abudirire, atida aite mari, atida aende kure. Why? The spirit world understand. That's why muchona kuti vana Abraham nana Isaac nana Jacob vaiti kana muranda waMwari asvika anodya mhuru yakakora. Kureva kuti mhuru yakakora ikadyiwa nemuranda, muranda anotanga kuprofita zvinoenderana nezvaadya. Naivo Mwari unotozozwa vachibvunza vachiti panyika ndopandinogara, imba yangu yekuzororera iripi? Kureva kuti Mwari pachezvavo havana munhu vavakaropafadza vakasapa mari.
madhimoni akanzwisisa the spiritual world kudarika maKristu. Ndosaka uchizonzwa kuti panosangana region nemadhimoni, madhimoni anopa inonzi obeisance kana kuti praise kuna Jesu, oti mauya here mwana komana kuzotiparadza nguva yedu isati yakwana. Kureva kuti madhimoni aka-acknowledge presence yespiritual order muguta kudarika zvaionekwa nevanhu. Ndosaka akasunungurwa. Ndine munhu ari kutaura naye, nzwisisa chinhu chinonzi the spirit. Hakuna chinhu chiri physical chisiri spiritual. Marriage chaicho iri very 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 spiritual. Kune vanhu vakawanda vakanamatira vakadzi vanavo asi havana zvekuita navo vari mudzimba. Rega ndinzokoro, rega nausina kundizwa. Ndati kune vanhu vakawanda varume vakanamatira vakadzi vanavo vakadzi vacho, but vakadzi vacho ishirikadzi, varume vacho varipo. Satani akasvika akazvisunga akazvidira jecha. Kuna vakadzi vari mudzimba varuti Mwari ndipei murume wacho avepo, haana zvekuita naye, agoni kumushandisa murume wacho. Vakaremara manheru nemasikati. Asi ukazoona vaisa makeup unoti ndo varidzi vebasa. Akaurayiwa naSatani. Zero pazvibodzwa. Why? Satani ane tsika yekunobata pane upenyu osvika ubva anodira jecha ipapo. Why? Akanzwisisa zvinhu zvemweya, saka anosvika unotsindira zvemweya. Izvo zvinotaura reso kuno munhu kuti ukatarisa mafinances ako so unonyatsa kuona kuomerwa. Unoziva kuti wakaomerwa nei? Mafinances ako ari mu kingdom iri wrong. Ari kuoperatwa in a wrong kingdom. Akaoperatwa in the right kingdom anotanga kufamba. Ndainamata 2 weeks ago ndichinyengeterera imwe mhuri iri pana. Ndainamatira ndikati Mwari vanhu ava ndavatadza here? Mweya Mutsvene akandiudza akati hausati wadya mari yavo, neni Jesu handisati ndadya mari yavo. Unozoti vamwe vanhu vakaomera zvokuti kuti unyatsofunga kuti ndepapi paakamboita zvemweya in terms of maresources hapana. Izvo tikatora munhu anobvisa chegumi toisapo, totora tsano vanodya chegumi, unoona kuti asingabvisi chegumi atori murombo kudarika anobvisa. Chasiyaniswa chii? Unoziva kuti umwe munhu unogona kungoshobata mari isingatengi, iri mu-wrong spiritual world. Unogona kubereka vana vasina substance, kubvisa mapundu muura. Kudhara vaiti vakaberekera nyika, vamwe vaitaura kuti vakaberekera ivhu. Chimwana kungodaiso chadaiwo, kungodaiso chavhiringika, kungodaiso chavhiringika, kungodaiso chavhiringika. Akabatwa munzvimbo dzemweya, haana kwekuenda. Spiritual world dominates 99.9% of things that happens. The physical world, it's only the manifestation that happens in the physical. Nditaura umwe munhu obva ati mufundisisei, munoziva here kuti kutorwa kweminda yevaFiristia vevasiju paitorwa minda yevaIsraeri vaFiristia zvakanga zvisiri physical, zvaive spiritual. Kurega kubata mwana kwaHana kwakanga kusiri physical, kwaive spiritual. Kushayiwa mwana kwaSara kwakanga kusiri physical, kwaive spiritual. Murume aivepo, mubhedha vaivepo, mwana zii. Ena hazvireve kuti vakanga vasingasangani, pakanga pasina mweya. Munzvimbo dzemweya makanga musina kupiwa go ahead. Iyo zvichakakubatira basa kana mari, haisi nyaya yekuti hamuna kufunda, dzakabatwa mumhepo. Chakakubatira mufaro, zvakabatwa mumhepo. Pane realm yezvemweya inofanira kuitwa. How does the spiritual world works? The spiritual world works when God gives power to certain individuals. Every season and every season, we are a spiritual territory. Kumadimoni, kunganga,
kune dzimwe nganga dzinozikanwa kuti nganga ningi ndo iri kutonga nemuspiritual world yekwamwari. Kune vamwe vanotonga muspiritual world, kune vamwe vanhu vekuti spiritually they make things happy. Munhu akamira so ari kufunga kuti mufundisi, you need to unlock your spiritual world. You need to unlock your spiritual world. You need to be spiritually aligned with the rightful power. Yo, unonzwa bhaibheri shoko raMwari richitaura zvakanaka kuna Judges 6 verse 11. Rinototanga naGideon roti murume weumhare iye ari mubako. Robva ramupa mandate yekuti enda nevarume kuhondo, obva atora the right number of war. Asvika parwisi Kishoni vanzi wait, vanhu vaunavo vakawandisa kudarika hondo yaunofanira kunorwa. Ngavamwe vachikapwa sembwa tone, ngavamwe mvura, zvikanzi vamwe vachidai enda navo vadzikisa musoro pasi ngavadzokere kumba. Pamwe pacho uri kufungidzira kuti uri kuda maresources, pamwe pacho uri kufungidzira kuti uri kuda team kuti unohwina hondo. Uri kuda this correct spiritual instruction so that you can overcome your spiritual challenges. You need the correct spiritual instruction. Gideon akanga asingadi varwi vakawanda, aida vashoma vakapfekwa nemweya, vaudzwa zvemweya, vakagamuchira zvemweya. Spiritual world yakaoma. Bvunza inini, pamwe pacho ndinokumbira Mwari kuti kana ndikashumirawo kusvika pa50 ndichiita deliverance, chindichinjirai ministry yangu iende kuteaching. Nekuti deliverance inorwadza kuti unopinda munzvimbo dzemweya wonoona zvemweya kuti apa patakamisirwa ichi. Zvindichitaura kudai so rega ndikuprofite. Ndine munhu pandatanga kutaura nyaya spiritual world nespiritual protocol atanga kunzwa chiveve mumakumbo kureva kuti nyoka dzinogara kumba kwenyu dzaprovokwa nespiritual order dzatanga kufamba mumakumbo. Iyo zvindichitaura so ndine mwanasikana ari kunzwa dzichifamba mumakumbo dziri kumufamba dzatadziprovoka kwadzanga dzakamira. Why? It's a spiritual oracle yakanyorwa munzvimbo dzemweya. It's a spiritual covenant yakanyorwa munzvimbo dzemweya. Kana yakudestroywa inodestroywa as an oracle, ichidestroywa nemunhu wemweya. That's why mchona kuti panosvika mutumwa achirwa naDavid haana kuuya ari mweya, akauya ari munhu. A transformer from the heaven realm to the spiritual to the physical realm. Paari kubva pana Jacob anobva atochinja odzokera futi mu heaven realm, atochinja. Kureva kuti kana Mwari vakuda kuita zvinhu vanogona kutumira mutumwa otosvika mototaurirana. So iyo zvipandiro kati kutaura newe uri kufunga kuti mufundisi vari kutaura ngano, but ndatouya ndiri muspiritual realm ndiri kukuudza kuti kune maspiritual things akagara mauri asiri correct anofanira kugadziriswa. Zvindichitaura kuti mumwe munhu anoomerwa nekuzvifunga. So kana vakuda zvemweya unoda kutendera Mwari vakuti vakubate munzvimbo dzemweya. The physical, you need to understand the physical and the spiritual interface. Kuti mweya nenyama zvinosangana papi. Ukandibvunza kuti ndizviise in a layman's language, mweya is the engine, no one sees it. The physical is the body, that's what we all see. But the speed of the car is not determined by the body, is determined by the engine. Kureva kuti speed yaunofamba nayo iwewe panyika nema-achievements ako haadeterminwe ne-physical world, anodeterminwa ne-engine, which is the spiritual world, isina anoona ne-naked eye. Takagara kudai so munofunga kuti makafanana, amuna. Makatosiyana ma-engines. The level of the spirit in you varies from person to person depending nenyasha dzakaiswa pamusoro pako. Even ukasvika kuma-accountants akasiyana, unoona kuti ma-accountants hafanani, ma-engineers hafanani, vanotamba bhora havafanani, even vese vari ma-strikers nevafundisi havafanani. The level of authority ine ma-levels. Kune chinonzi higher anointing, kweta chinonzi medium anointing, kweta chinonzi little anointing. Kozoita asina anointing yacho.
anogara akagara pa-TV kuti makandiwa achaparidza kuti chii kana kuti TDJ akamboparidza kuti chii omemorize auya kuudzai. Hapana kana chimedu cheanointing. 00. Saka anointing ine malevels uye madhimoni ane malevels. Nelevel yenhamo ine malevels. Kune level yenhamo, nhamo dzacho chaidzo dzine malevels. Nengozi dzine malevels. Neurombe une malevels. Unoita level yekuti even ukateka trouser resutu rinotsva neaini usati waipfeka. Mhepo dzakatotaura kuti kusuta hatisviki. Nedzimwe dzinoti ipfeke henyu inochenuruka after 1 week. Yatoimwewo level yenhamo. Do you know what you need in life? You need that spiritual sensitivity. Kunzwisisa zvinhu zvemweya uye kugona kuita chinhu chinonzi discernment spirit, kuziva kuti apa Jesu vaakuti kudii. Chakasiyana Peter nevamwe kwakuri kukurumidza kuziva kuti Jesu abuda muhuman nature apinda mumweya. That's why you know on the day of transfiguration pakauya Moses, Elijah and pavene 3 vakauya Moses, Elijah and pakauya 3 prophets dzakanosangana naJesu naAbraham vachinosangana naMwari. Jesu achikwira kugomo kureva kuti Moses naElijah vakadzoka panyika yevapenyu. Peter naJona Jovani vakavaona kuti uyu ndi Moses, uyu ndi Elijah. Peter vakuti ngativake matende 3 renyu Jesu pakadzoka Moses naElijah. Ngativake matende 3 renyu imimi Mwari Jesu, raElijah neraMoses ngativake matende. Peter aona kuti Moses atodzoka uyu haana imba. Moses akaenda kare haana imba, ngatimuvakire imba pano pagomo. naElijah adzoka ngatimuvakire imba pagomo. Kureva kuti Mwari vane tsika. That's why uchinzwa mwe munhu akambondiudza mufundisi ndakurotai mauya kuhope kwangu muine vamwe vanhu vanga vachida kundipa zvinhu ndikati hauna kuona ini kurope, hauna kusangana namufundisi Jiriji. Vatumwa vaziva kuti unotya vangopfeka mufundisi Jiriji vakauya vari mufundisi Jiriji wavakajaira. Kwakupfeka mufundisi Jiriji kwakuvaona kuhope. Pane mwe futi mai vakandifundira kuti mufundisi ndarota muchinditambidza mota kubasa, ndasvika ndikapiwa mota ndikati amai hamuna kundiona, handina kuuya kuhope dzenyu, handisi murume wenyu, hamundirote. Vatumwa vauya vakakupfekai. Vapfumba vatumwa vapfeka mufundisi Jiriji vamakajaira vakamupa maki yemota vakakutambidzai mota. Pamasvika kubasa mukaona mota yakakumirirai. Why? Madeclarations andinoita ndakamira paota handisi kwaita ndiri mufundisi Jiriji. Pane rimwe simba rinopfeka vatumwa rovaitamira zvemoto vokugashidzai zvinhu. Ini mogamuchira moti mufundisi wedu ane simba. Mufundisi haana simba, ane simba ndiMwari. Vangopfekwa vakaitwa homwe yekushandiswa. Ndosaka pamwe pacho muchizonetseka kuti sei vamwe vanhu vachiunza mari dzakawanda kuchechi havasi kupa mufundisi Jiriji. Vapinda muspiritual protocol vakanzwisisa kuti zvaari kutaura hazvinei naye, zvaari kutaura zvine chekuita neamutuma. Saka ina handicharemekedzi messenger, iye ambotumwa nazvo ndaakumutambidza futi adzosezvo. Can I repeat this? Muspiritual order unoziva kuti ukatanga kupinda muzvinhu zvemweya unonyura zvo. Kune vanhu vakawanda vari muno vakabatirwa chinhu chinonzi finance nekuda kwetithe. Tithe yauraya vanhu vakawanda. Unonzwa munhu achiti hanzi ndikabvisa tithe for 3 months ndobva ndafanira kudai. Vazhinji venyu munodya tithe musikatozivi kuti muri kudya makore ekurarama, muri kudya mamereji evana, muri kudya michato yevana, muri kudya varume venyu chaivo, muri kudya vakadzi venyu chaivo. Mukadzi vamugere naye haasi kusvika palevho yake nekuda kwepfuma yamuri kudya. Murume vamugere naye hamusi kumuinjoya kusvika pekupedzisira. Why? Hamusati mapinda munzvimbo dzemweya kuti munzwisise zvemweya. Aya mabhonzo echinamatwa. Ndakutofunga kudai iri kapo ndakurangaridza kuti
twauri kureceiva kubva kuna baba mwana tushoma shoma, tuzhinji twacho uri kuturuma patithe, uri kurova. Unonyatsoona kuti so madirwa aunoita nemurume wako 7%, imwe yacho 93 makamedza pa. Ndosaka uchifunga kuti wakuirova izvo vakagara so vakanditi ndee unogarira change. Kana vakuda kupinda mumateritori ekubata mari svinu, tanga kupatina naMwari zvisvinu. Kana wopa kuchechi pasebenzi utange kuona kuti ngirozi dzinoririsa sei. Can I repeat this? Unotaka kuona kuti ngirozi dzinoririsa sei. Manzwa zvakagwa namamutare vakaona kuti ai yangu yengozi haichadi kungoti pastor namatai vakati inoda kutirambidza kudya nyama iyi, rega nditore mari yacho ndiise kuna mudhara. Patakapedza kudya mari hatina kuvaturika maoko, ngozi yakaona kuti kwadyiwa mari hakuendwi, tikaenda kutorohwa neshamu. Kwete shamu yapastor Jiriji. Aiwa, Mwari anokoshesa chinhu chinonzi spiritual order nespiritual protocol. Ukaita zvemweya anokupa zvemweya, ukaita zvepanyama anokupa zvepanyama. Mwe munhu akandibvunza kuti mufundisi Jiriji, what is your secret? Ndikati my secret is tithing. My secret is giving. Kupa kudai izvo. Ezvizvi uri papa wakaguma rini kunzwa Mwari? Ngatimbodzokerei ipapo. Kumboitope kuti nhasi Mwari wapfuurana. Even president worship ikachema ikabuda musodzi, imi mune muri dry kuoma kuita dombo, so munotoita kunge muri kuona firimu. Moyo wakafa kuzvinhu zvemweya. Chakauraya moyo chii? Mindset isina kunzwisisa the spiritual order. Kune vanhu vakawanda vari kufunga kuti Mwari vanoda mari yenyu. Mapoliticians anoda mari yenyu, varume venyu vanoda mari yenyu, vakadzi venyu vanoda mari yenyu, hama dzenyu chaidzo dzinoda mari yenyu. Izvezvizvi endai nemwana muchibva kuJobheki, muine grocery, makatakura muine mambarebeki 4, chimwana chinoswera chakaberekwa, tipei mwana kani, tipei mwana, vachizadzisa tsume vaShona kuti ukanga wakuda kudya chi chemuzvere kubata mwana, ende meisiya chete chikaberekwa, chikanzaiwo chikamenyerwa, kana riri gwavha chairo chinomenyerwa, endai musina chinhu muone. Ndopamuchaona kuti mwana wenyu anonzi chinochema ichi chinotadzisa kuti titirari. Mwana wenyu ane madhimoni here? Sei achichema usiku? But kana muine mari zonzi aita seiko nhai mwana? Chiko chanetsa pamwana? Nhai weduwe, nhai weduwe, nhai weduwe, adiko mwana uyu weduwe? Pane mari. Endai musinayo muone. Kana kudzokera nemasofa ako ndopaunonyatsoona kuti Zimbabwe iri real. Kuenda nemasofa ako yese uchiti tadzoka, munonzi isai pavharanda. Masofa kuruda kunaya, maidya poloni maiti muchazodi isai pavharanda. Chakuvadza vanhu vakawanda kunzwisisa zvemweya. Do you know kuti vanhu vazhinji vatiri kurarama nezvavo havasati vanzwisisa chinhu chinonzi the angelic visitation? What is angelic visitation? Angelic visitation is when God transforms his super beings that stays in heaven to be human and they come on earth. They don't come to stay, they come to declare and they leave. Mwe munhu akambondibvunza zvikanzi mufundisi, mari business rinofamba sei? Ndikati business rinofamba so. Kana maakupromotwa kubasa, mune muri 7 vanhu vane madegree. Handiti mobva maiswa apa, pakudiwa promotion. Chinopromotesa munhu hakusi kugona basa. Chinopromotesa munhu mweya uri maari. Nekuti vanogona basa, even kubhora chaiko unonyatsoona kuti bhatitsana havanogona, but havasi kutamba vari pabhenji. Wacho kuti kuno mwe handisi hangu vakaona bhora kare, kuno mwe mutambi aitamba bhora kuManchester United ainzi Michael Carrick. Akapedza career yese asina kumbonzvenga munhu. Zviya zvamunoona kuti kudai indakatombonzvenga munhu. Kutomboti munhu auya nebhora ndodai otizira Michael Carrick kana one day aingoti rikauya ungodai, but Ferguson akamutambisa upenyu hwese. He is one of the longest serving members of the team. Asina bhora raba Carrick haana kumboachiva even a single dribble. Asi haana daily akatanga ari pabench, aitanga mamatches ese, ende pese paaibuda
kutanewo aibuda aine bhegi raFerguson. Ende upenyu hwake hwese aitambira mari yake yakanaka decent pay. Chakangoitika akanga aine zvemweya zvemari maari, akanga asina chipo, aingova nezvemweya. Kuna mweya tsvena akakudzikira unoita munhu wemari sezvokuti kana neunovhunduka kuti vandipirei mari. Kuna vanhu vakagere muno kuti unochazozoti mari yandotambira nebasa randiita hazvifambirani. Chaitika chii? Pane zvemweya zvavhura masuo emweya zvakuranga nevamwe vanhu vari muno vane varume unonyazoziva mahuriro avo aita kuti waisati seva murume but uri mumba. Amana ndakambofarawo komana but kadirwe kaanoita imimi kuzvibata but kana saini chanetsa chii? Hapana zvemweya, pashayikwa nyasha dzekudiwa hapadi, hapana. Movati mufundisi zviri mubhaibheri zveRahabhu chaive chifewe akatororwa nevanhu vane mweya waMwari, mhandara dziriko dzichingogeza. Ndopauchaononoti handicharorwa ndiri musikana, masingo achitotorwa 1-1. Iwo toripo neusikana hwako. Munzvimbo dzemweya munenge musati manaka. Munzvimbo dzemweya varume ava vanikwe nekugeza. That's why muchiona kuti kamisa vakadzi vari panapa kuti ngavaende pavarume. Vamwe vacho kuti akamuwana sei murume? Chii chakaitika? Waive usiku here? Chii chakaitika? Rudo rwakawanikwa usiku here? Vakasangana usiku here? Vakasangana masikati, but ngirozi dzakatendesa munhu pamunhu wake. Ndambotara nemusingo mufundisi, ndakanaka kudarika vakadzi vazhinji vari mumba. Ndikati kunaka vakanaka, uyevhe nokugeza munogeza, but hazvisati zvazaruka mumweya, haisi pakugeza. Vamwe vacho nanhasi havana kutogeza, havatogezi, vari mumba macho havatogezi. Vakarorwa vasikagezi, nanhasi vacho havagezi. Havavaridzi mbedha, havabiki. Tikati hande munovhura mabhedroom evanhu inyaka yoga izvezvi, but mudzimba varimo chinochengeta vamwe inyaya dzezvemweya. Ndosvikana muchida tipei makii 1 tidzokere tinoona kuti kwakamira sei. Unonyatsoona kuti Jesu anochengeta vanhu. Izvozvo unosvika uchiona chigumbezi chiri apa, zvihembe zviri apa, chimakeup tichasiwa pane plate yeporiji, zvakangodaro. Tauro harina kuyanikwa, zvichingodaro. But Jesu kana akukuvhurira masuo, anokuvhurira. Tarisa mwe munhu kuti unofanira kuva spiritually aligned. You must understand zvemweya. Focus pane zvemweya. The spiritual realm, pane chinhu chinonzi maprotocols ezvemweya. Ukanzwisisa kugara maprotocols ezvemweya unorarama. Do you know kunzwisisa value yamufundisi mupenyu wako so? Kungosangana nawo zvipeta so. Kuzvipeta kudai so. Kungosangana kwete kuzvikudza. Ndakaita rimwe zuva randakashanya. Ndakadzika ndakatakura mabhegi angu, ndikaona vanhu vachindisiya ndichifamba nawo. Bhegi ramufundisi ukariona unoenda uchimanya. Mutemo we the spiritual order unoti handifani kutakura chinhu youripo. Iwe ndo unotakura. Munobva ati hanzi ndasangana nemunhu. Vanhu havafani munzvimbo dzemweya, vanhu vane maorders avo. Manzwa zvandinotaura. Ukasangana unotonzwa murume uyo achitaura Obadiah. Anoti Obadiah, imimi mambo, imimi iwewe Elijah iwewe une tsika yekupota uchidisappear. Dai vaiziva kuti hakuna guta kana nzvimbo yausina kutsvagwa naishe wangu, waisandituma kuenda kuna she wangu. Iwe ende Ahabu achisangana na Elijah paMount Carmel, anoti iwe mutambudzi waIsraeri, muroyi waIsraeri, achiadresa Elijah. But Elijah ari kuziva kuti andanga achimutsvaga achida kumuuraya. Paakuapia kuna Elijah, kuna Ahabu ari kuapia achiziva kuti Elijah haachandiurayi, ndabuda muphysical ndapinda muspiritual. Ahabu haagoni kuti kundiuraya, naJezebel haagoni kundibata. Ndo paari kunoapia pamberi paAhabu. Aapia obva ati nhasi ena unotora zvimwari zvako uye nazvo nevaprofita vako 450 isapa.
iye vari kumutsvaga vada kumuuraya. Mabhuru maviri, rimwe apa nerimwe apa, rake bva ati dirai mvura. Gallons and gallons of water. Pachidirwa mvura, zvikanzi Mwari chaiye ngaapindure nemoto. Moto unodzimwa nemvura, taiburaya munyama, taidira mvura, tochibatidza. Apedza. Namatai zvichida Mwari wenyu afamba rwendo. Namatai zvichida Mwari wenyu arara. Azopedza ndopaanobva ati imi muri 450 matadza kuburutsa moto. Andidika uyai kuno. Ukaverenga one day kuuraya huku 450 unoda mahours mangani? Kungouraya huku 450 unoda mahours mangani uri 1? Ndoda kukuratidza kuti simba raMwari kana rapinda mumunhu rinomuitisa zvisingaitwe nevanhu, zvisingagoneki in the physical, zvinotanga kuva achievable kana simba raMwari raburuka. The angelic power, when heaven transforms, when the heaven realm transforms into the physical, it crushes things to happen that are not possible. Kuuraya 450 chickens uri 1 unogona kuda svondo. Munhu anonyatsouraya huku chaya anogona kuuraya kana tongoti 30 to 40 per day nemaoko. But Elijah akauraya vaprofita. Ndokuraya kuuraya nekundura. Kana kuri kuuraya 450 huku unogona kuda 2 days uchingocheka chete nenungo dzaunadzo iwewe. Unotora 2 hours uchigeza muviri wako kuzoti kuuraya huku. Elijah anonzi akauraya vaprofita 450 in less than 2 hours. Anga apedza obva ari kuna apo chifuranga kufamba obva anomusiya. Kune vamwe because hanzi zuva raakunonyura, zuva rese vainzi namatai vachizvicheka-cheka, kwakuda unonyura ndopaanobva azoburutsa moto. Apedza kusati kwanyura obva avauraya, apedza kuvauraya obva anaisa mvura same day. Kureva kuti weni zvinhu zvauri kufungidzira kuti wakazvitadza kwemakore kana mweya mutsvene aburuka zvinova possible in hours. Zvinhu zvavakashandira kwemazuva nemazuva, zvinhu zvavanga vakamirira kwemakore nemakore, pakaita divine intervention zvinoitika in a very small time. Kana iwe unoshamisika kuti taitraya mwana tikaita zvese izvi, sei zvaita this symbol? Taitsvaga mari tichiishaya, sei dzaita this symbol? Tainyora mareports zvichiramba. Why is it that symbol? Kuitika kwezvinhu zvaMwari zvina Mwari mukati, it can become very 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 simple zvekuti kana iwe muridzi wacho unozvibvunza kuti is it possible? Is it real? Am I dreaming? Is it? That's why muchizoona kuti Sara akaseka. Sara akaseka. Why? Sara akanga atodona musimba, chipfuva chakanga chapinda mukati, atotendera kuti ndakanzwa chiroto but chakaramba. Atozoudza Abrahamu kuti handiite mwana, tora hako Haga. Chikomana Ishmael chatoberekwa. Ndopari kuzouya vatumwa vapedza kudya vobva kuti nguva nenguva dzino gore rinouya. Kureva kuti chipfuva chaifanira kutanga kumera zvakare, dzakanga dzaunyana dzaifanira kutanga kutswasanuka. Iyo Sara ive ne90, ngatisiya ne90, timbotora mai vane 47 kana mai ngatingoti mai vane 52, tingoti chete dzikisai blouse. Unonyatsoona kuti chipfuva chinenge charwiswa zvekurwiswa zviya. Apa tiri kutaura ane 90. Ende vanhu vane 90 vanenge vatopalivika. Ndo hama dziya dzekuti mukavarairwa dzinongobuda netishiradzo dzotogeza zvadzo panze because hapasina chekudi chekutya, vatodzokera kuruyana kunashe. Kunashe kaakabvisa pamba rakantoya kuti mama, where is mama? Imi ndimi munototi atsano 100 tinodi tinopfeka. But
ndopatiri kusvika Mwari obva ati nenguva ino gore rinouya. Kune mumwe munhu anofanira kuziva kuti kana nguva yaMwari yakwana, ma-physical features nema-physical limitations anosubmita to the spiritual, irregardless yekuti nature inoti chii. Kana Mwari vauya ndiMwari. Nature kureva kuti chinhu chese chakasikwa naMwari, it's not an exclusion to heaven realm. Heaven realm can realign anything to what God wants. Dzokera pandatanga ndati heaven and earth, they operate in the palm of God. God can do what he wants to do. That's why I'm just not vamwe venyu muri pano unoti ukatarisa munhu ari padhuze newe wobva ufunga kuti hapana chakanaka chinobuda paari, uri kushandisa nzira dzenyika. Wotarisa munhu ari padhuze newe wobva wati nelevel yechikoro chake pari kunamatirwa vamwe mota asimukirei. Pano makazombobvunzwa kunzi muri mama panamatirwa vanhu mota maendawo zvonzi mungaidrive. Aiwa, but vanhu imimi musanyepere kuita vatsvene. Hakuna here munhu wekuti mukamuona achinzi vari kuda kumba imba huyai munoti kuuya ari kuenda zvinobuda here. Hamuna here vamwe vamati maona vakadaro. Aiwa, vanhu ngatirege kuva holy muchechi, ngatingowai possible. Hakuna here munhu vanonzi vari kuda dzimba huyai muti mainhingi vari kunotorei. Ikoko kwanzi dzimba vari kunotorei, kudzimba uko vari kunotorei. Hamusati mamboita hama yakadaro. Mati pandakanamatira vanhu pano pachechi a weekend before kembe madzimai, ndakanamatira vamwe gogo vanga vabva kuZimbabwe vashanyi vakanzi masingo uyai kuno. Ndakavanamatira havapindi pano, vachisvika uko vari kutoroorwa December. Gogo vavatouya kuwa kunogarira muzukuru. Vanga vatoyano professor uya ndikuverengese message iya hamuverengi mazita, asi ndakuratidzai kuti kuna Jehovha vanoita izvozvo. Ini ndinongokuvhurirai, vari kutoroorwa December. Hamusaverenga mazita professor, ndatoshandisa profession yenyu kuti munoziva. Verengai apo, ngotangira yanezuro iyi. Makadi baba na mama nemhuri kumba, isu tinofara zvedu. Hapana hapo zvatati tanyanya kuronga pari zvino, asi zviri kufamba zvakanaka. We communicate well hedu. Ndiyo, chiverengai yangu. Tinofara mwanangu, okay, Mwari ngavakudzwe. Asi madetsi ekuroora avepo here. When are you seeing each other again? Vaiti muna December ndo minduro yacho. But pamuno taura navo mogona kuita confirm with him. Ndigogo akutopinda mu sikweri tichibvunza zvimwe zvese tongobvunza kuti madetsi avepo here ekuroora, uye muchaonana zverini kuti pakuonana apa appetite iwedzere. Ndigogo vanga vatoshanya tiri kubvunza. Vandavabvunza mukoma ndakangovaforwardira kuti sisi vati December, zikanzi munhu waMwari 23. Mira vavatokanda 1000 kuti idyai seed date irisachinja. Apa munhu wekuti akagara makore pasina munhu wagogo manje. From time yakabva kukembi kusvika December hapana mwedzi kapa, mwedzi mishoma shoma. Ndiri makaenda October. Sa October, November, December munotopinda pakitchen tatopedza nazvo. Kuna mumwe munhu ari munhu wekuti chiri kukunetsa inguva yekuti uchiri muKronos. Buda muKronos uti ndakuda kupinda muKairos. Kune vanonzwa zvemweya, pane dzimwe nyaya dzako dzisingadi Kronos time, dzinoda Kairos time, kuti nguva yaMwari ngaikwani. Nekuti kana yaMwari yakwana haina mudzivisi, kana nguva yaMwari yakwana haina mudzivisi, kana vhangeri rabva kuna Mwari harina mudzivisi. Ozvindichitaura dai mumwe munhu akunditarisa, zvinhu zviri kukuvadza vanhu zviri mumhepo, zvinhu zvarambidza vanhu zviri mumhepo. Ndosaka uchiona kuti even musha ukaita vana 10
baba namai vasina mari, kunongoya munhu wobva ati ndakuendesa kuchikoro ushu, vamwe vese wobva wasiyiwa, kureva kuti patendekwa chimuti ndopavhurwa nyasha nedenga, patendekwa chimuti ndopavhurwa nyasha nedenga. Sei ndiri kutaura nyaya yespiritual world? Ndoda kumanikidza vanhu kubuda muzvinhu zvekutenda kufunga kuti ndikaenda paindaneti ndawana solution. Imbonobvunzirai kuna Mwari. Izwi rekuti kubvunzira harisi nyowani. Takagara tichibvunzira kun'anga. Ingochinja wekubvunzira wacho tu. Ingochinja wekubvunzira. Unoziva kuti salary inogona kubva pa6,000 kusvika ku20. Unoziva rezvo? Unoziva kuti salary inogona kubva pa20 kusvika pa200. Munoziva rezvo? Ndichiri nemunhu ndidzokorore futi ndine munhu andiri kutsvaga mangwanani ano kuti umbobuda muphysical. Ndinoziva kuti wakaedza kuita zvinhu zvako, uchiedzawo kugeza, uchiedzawo kuita mabusiness, uchiedzawo kubata-bata. Ndoda kuti umbotanga kutrusta Mwari, umbobvisa all your source of strength, umboiisa pana Mwari. Chinhu chakandiraramisa kubva ndiri pa19 years kana ungoti kubva pa15 kusvika panapa inyaya yekuti whatever I do ndakadzidza kuti handiiti ndega, ndinoita naMwari. Chese chandinoita ndinoita naMwari. Ini ndinonamatira quotation, ini ndinonamatira chinhu chese chandinoita ndinonamatira. I've learned to pray and to give honor to God in everything. Chinhu chinonzi tithe, chinhu chinonzi giving, chinhu chinonzi money achindirovesi nhana. Ndakadzidza kuti kana Mwari vapindira mazviri zvinotanga kuita. Ndoda kuti munhu ambobvisa amboti Mwari ndiri kuda kuti vatumwa vekudenga vandishanyire masikati ano. Ndoda kumboti zvakaramba kwemakore Mwari mumbozviita nekuzviratidza. Kune vanhu kuparidza pachechi pako kunonetsa, because tikataura zvemari vanhu vanofunga kuti mufundisi vaakupema. But I want to tell you this. Sababa vari panzvimbo, hapana kwaunoenda kana usina spiritual interface pamaresources ako, pabasa rako, pamarriage yako, pavana vako. Seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Hakuna kwaunoenda, even imba yamunogara haigariki kana pasina Mwari. Even imba yamunotenga haiite mari kana pasina Mwari. I want you to increase. Do you know that kuti vanhu vazhinji they don't even understand what is a pastor? Vanhu vazhinji they don't want even understand the role of a pastor. Vanhu vazhinji they don't even know why a pastor is in the city. And most pastors they are idle because the people don't know how to work with the pastor. You cannot do anything pasina mfundisi. You cannot even date pasina mfundisi. You cannot even have a boyfriend pasina mfundisi. You cannot even start a business pasina mfundisi. You cannot even stay in marriage zvakanaka pasina mfundisi. You cannot even go kulabor ukabuda zvakanaka pasina mfundisi. The word of a pastor goes with you wherever you go. Kulabor chaiko kunoendwa namfundisi. Hautakuri nhumbu isina mfundisi naamai mukati. Iyoyo nhumbu, when you are trying, you tell my mfundisi. Kana mabata pamuviri, you tell my mfundisi. Kana mabata mamusinga try, you still tell her. Kune vamwe vana vari kutinetsa vazvarwa vakatanga pasina Mwari. Kune mamwe mamarriage achiri kunetsa nekuti haana Mwari mukati. Kune dzimwe motikari dzisingadhiraivhiki zvakanaka nekuti hadzina Mwari mukati. Kune dzimwe dzimba dzisingagariki nekuti hadzina Mwari mukati. Ngatidzokerei to the basics. Tinzwisise kuti munhu mweya haararami asiri mumweya. Kune vakauya all night, kune munhu akamanifesta apo akatanga kutoita nezvibhakera kuna mai Masuka achiti bvisai mari yamaisa paari
haagoni kuti muite closing prayer agodzokera kumba nemari yamamupa. Mari hauiwani kubasa, unoiwana mumhepo. Haubate mari nekuti waenda kubasa, unobata mari nekuti Jehovha watendera kuti ubate mari. Kubasa it's only a conduit, inouya nekuna Mwari. Haurarame makore akawanda nekuti uri kumwa maherbs, unorarama nekuti Mwari vakupa upenyu. Zvinhu zvese zvinoda kuti spiritual world idominate pane zvauri kuita. Vanhu regai kunetswa nechegumi, regai kunetswa nemari dzinouya kuchechi. Netsai Mwari wacho kana abata mari yenyu. Ndakachinamatira munhu makuseni, ndikashaya pausi paruoko, ndikaishaya pagumbo, ndikaiona very faint on the chest. But ndiri kutenda kuti pane musi wandakamboti hakuna unofa before 70, ndikazouya ndikarevisa ndikati hakuna unofa before 8. Ndichiri kutenda kuti izwi iroro rine vamwe vanhu varinofanira kunobvisa kureomu yerufu rovadzosa kureomu yezvemweya. Why? Nekuti ndiMwari. Kana tabvumirana chinhu mumhepo hachichinjwe panyika. Vari panyika havachinje chirevo chemutumwa kuna Abrahamu. Gore rinouya nenguva ino uchabata mwana. Shepi ya Sara haina basa, chine basa izwi remutumwa. Ndine munhu wandoda kumanikidzira kuti atende kuti mweya anoita zvimwe zvinhu. Kune vanhu vagarisa panzvimbo kwenguva yakareba yokuti kana iwe ukatarisa unonyatsoona kuti apa hatichadarika. Pane zvimwe zvinhu zvokuti wakatarisa unoti apa hatichadarika. But can I tell you this? Ndauya kuzokutaurira kuti spiritual world kana yavhura hakuna unoramba. Kana Mweya Mutsvene akakuzarurira pamweya hakuna anoramba. Vatumwa vachiri kudzika panyika nevafundisi vachikushandiswa naShe. Iri randiri kuparidza iri handisi kuriparidza kuti kumba kwangu kunake, ndiri kukuparidzira kuti zvinake. Ndine munhu wandiri kumanikidzira kuti gore rino iri imba dzadzivepo, michato ngaivepo, dzimotikari ngadzivepo, mumba ngamufarwe, zvirwere ngazviende. Why? Ndauya kuzodeclare kuti kana tambopinda munzvimbo dzemweya, Mweya Mutsvene ngaaite saMwari. Chiri kunetsa vanhu mazuva ano kuteerera zvemweya, kunzwa zvemweya. Alright, ndine macovenants akaitwa muspiritual world andiri kuda kuti tidhile nawo. Mamwe acho akatoitwa kare, asi ndiri kuda kuti Mweya Mutsvene vatiitire zvakanaka. Pane hondo dzandiri kunzwa kuti hatina here vamwe vanhu vakawarairwa vakaiswa mumacovenants vakazoshaya maspiritual covenants akanoredeema those covenants. Mweya Mutsvene ngaave mubatsiri wedu, tirege kubatsirwa nevanhu. Tese tirambe takagara. Praise team, I'll give you a signal yekusvimuka. Pandiri kutaura masikati anaya, kune vanhu vakaitirwa macovenant ema-territorial spirits ane chekuita nema-marine spirits, ane chekuita nenyora dzinoramba mari. Vamwe vacho vakarambidzwa kupinda mudzimba, vamwe vacho vakarambidzwa kuona mazuva akanaka. Pavakagara ipapo, ndoda kuti Mweya Mutsvene ashumire kwauri. Kana ukanzwa kuti pandiri panapa hana yangu yakurova zvakanyanya, ndiri kutya, because the devil is going to intimidate you right now. Vamwe venyu munotya kana kubvisa mari kuchechi, ndoda kuti hana yako itange kurova zvakasimba uye kunoku. Usamanikidzira kuuya kunoku, unofanira kungouya kuno kana hana yako ichikurova zvakasimba. Ndidhile newe manje manje. Vamwe venyu mune makumbo akutanga kuexperience the serpent, zvanoita munhu paya akasangana nenyoka.
ndokuti ungofamba uye kuno kumberi ndikuchinjire mamiriro akaita zvino. Ndikuda kukuchinja from the realm yauri kushanda yemacovenants of the devil tipinde macovenants akanaka. Kurumidza kuuya kuno, Mwari vatiitire zvakanaka. Pakaita vanonyara zvinondibatsira ndobva ndakurumidzawo kunozorora uye upenyu hwangu unoita zvakanaka. Ndiri kutsvaga vanhu vane hana iri kurova, vanhu vane makumbo ari kunzwa the serpent fever. Don't come here when there's nothing happening to you. I don't want to try and please vanhu. Ndoda vanhu vane makumbo ari kunzwa mweya wenyu. When you met a serpent, there's a feeling that you have. Ndoda kuti mweya mutsvene akubatsire. We want to try. Pane ma-spiritual governance akaitwa kare. Mamwe vacho because akaitwa ne-higher authority yakasiyana ne-authority yauno-operata uri. Saka it's very difficult kuti umabreke iwewe. Ndinana baba vari kutotemwa nemusoro vachinzwa dzungu, vakarambidzwa kubata mari but vari kutya kuuya kunoku. Ndinana baba vari kutonzwa musoro uchirova izvezvi hana ichinetsa. Mweya mutsvene ngaatibatsire. Mweya iwoyo ngaurege kurarama. That spirit yeserpent spirit yakagara pauri yakabata upenyu. Pane macovenants akaitwa ari kuramba kubva just because akaitwa nevakatitangira kugara, ari kuteera mhuri, ari kuteera upenyu muzita raJesu. Musambate makamudaro, ruoko runotyoka. Mama namai euda ngatibatei munhu chaizvo chaizvo zvinoita kuti tiite. Mubatei maarms. Ndine vanhu vari pano vandoda kuchinjira macovenants muzita raJesu. Mweya iwoyoyo hauna chekuita newe, une chekuita nemhiko dzakaitwa dziri spiritual dzinorambidza zvinhu kuti zvifambe. Baba ndokutendai izvezvi pane vese vakamira ndaakuchinja mamiriro akaita zvinhu. Paaritari ndaakuisa moto. 1, 2. I break these oracles. Mweya yese ine maoracles, imwe yacho yakarambidza kuti udiwe nemurume. Pese paunosangana naye, paunoona murume zvinonetsa, mweya mutsvene ngaatiitire zvakanaka. Mweya mutsvene ngaatiitire zvakanaka. Kuota nemapresident worship ndiri kuda maleaders chete, maine nyasha, mai makanda nemasenior members. Usauye kuno uri mutete, kune hondo. Nhasi kutori nehondo yatiri kutorwa nekuti hondo idzi hadzina kutombomira zvakanaka. Even mukaita 3 or 4 mai maniwi uyai munomira panzvimbo yenyu. Mwari vatiitire zvakanaka. Mwari vatigonere muzita raJesu, muzita raJesu. Nhasi there is this wave that is breaking this thing. There is this covenant that is breaking this thing. Kana watobva murume achinetsa, kana achimwa doro, kana achipopota, I am breaking it just like now. Izvezvo nezita raJesu, I am just breaking the covenant. Baba muzita raJesu, vakarambidzwa kubata mari, vakaitirwa macovenants ekushandiswa more than what they do. You need to do more than what you do now. Pabasa raMwari, pafamily yako, pamafinances ako, pakurarama kwako, you have to do more. Swaga hama tsakana kuti inini mufundisi, I have to do more.
dzikama musiyei dzikama aurowi munhu aubati munhu mira ipapo nezita raJesu ibva ipapo iwe aufambe kuenda kwauri kuenda ndokurambidza kuenda ikoko nezita raJesu musiyei ngovharai madhoo musiyei dzoka kuno nezita raJesu Baba ndokutendai kuti muri Mwari hakuna dhimoni kana mweya wetsvina une simba rekuramba izwi renyu nezita raJesu ndinorayira mweya uyu udzokere kuota nezita raJesu I command you to go back to the altar nezita raJesu pawakamira papo moto dzokera kuota nezita raJesu Baba ndinokutendai kuti muri Mwari simba renyu nenyasha dzenyu zvinoshanda dzokera kuota I command you go back to the altar nezita raJesu famba uende kuota I command you famba neapa handei dzokera kuota kwawabva dzokera unopfugama paota manifest and go chavakabata makumbo imomo ngachishayiwe simba mudzurire yamanifest aende nezita raJesu pfugama paota ubude uende nezita raJesu Baba hakuna mweya wetsvina unozvikudza kana madhimoni anobata upenyu hwevana vevanhu ndinorambidza mweya uyu kuzvikudza uye ndinourayira nezita raJesu Baba muzita raJesu out I command you to go nezita raJesu out brilliant ndakuwedzera moto pavakapfugama moto nezita raJesu out manifest and go brilliant oneka unotsva brilliant chese chavakaisa maari achirarami futi nezita raJesu Baba ndinodeclare total deliverance kumwana uyu mhepo dzese dzakaiswa nevanhu dzishayiwe simba vakaisa zvinhu zvavo ngazvishayiwe simba nezita raJesu I command you to go Shibrawent ndakukurayira kekupedzisira muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene out Brawent aubve paota unoenda nezita raJesu uri kundipedzera nguva Brawent Baba muzita raJesu hondo dzese ndatishayisa simba nezita raJesu thank you Father I release an anointing
Jesu makatende, Jesu makatende, Jesu
shall never lose its power. Shall never
uchingowana mazwi mashoma unotaura pamberi paMwari. Muudze kuti Mwari, ndinoda kunzwisisa zvemweya. Ndirege kugara panyama isina kuzara nemweya. Ndirege kukohwa zvenyama asi ndikohwe zvemweya, nekuti simba rekurarama riri mumweya, nyasha dzekurarama dziri mumweya, simba rekubata pfuma riri mumweya, hondo dzemadhimoni dzinokundwa